Twitter social media imani noswera ndiriva zukuru aiwa nhasi atatsikwa na baba na mai tatsikwa nemwe mhuri pana family yatitsika panapa zvinomira zvakanaka social media baba ndo machitotsvaga baba na mai kutoturikidzana kuteera nemakuhwa but information yamauya nayo haisi kundifadza asi chekutanga kana ukasati wasubscriber ngavaite sei wobva watena on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Tichitoti makadi baba na mai Vee motochema mchiri aiwa zvekurya vari kugadzira zveshuwa. Nyaya yamafamba nayo nhasi inyaya yeyi iri kungokusuwisai. Handisi kunatsoona kufara kwenyu nhasi. Munhu ane mhanzi yakakura ichitirera munhu unoti amai vangu ndiye munhu waitira namumzi yangu yei. Alright. Zvondakati ndakamufolowa zvekudaro zvoti takasvika pakunyorerana paInstagram. Takasvika pakunyorerana paInstagram so last month ndopanapedza kutotaura naye then kutozongonzi avatisiya. Vanhu vari kushamisika kuti ndiani munhu uyu. Anonzi vamanomuti Deborah Fraser, vamanomuti Deborah Fraser. Deborah Fraser akamboita pamovie yeSouth Africa inonzi Muruti Watsotsi. Yes. Aita cover song ya Rebecca Malo piratomboimba vese futi yakazoripisa namesi muchene ndanzwa. Yes. But vakaimba nelanguage yavo yeSouth Africa inonzi Ngive muhle nami. Ngive muhle nawe. Unobva wapinda pressure. So ameno mama Vee muri kunzwawo sei ndiri kuona kubatikana kwenyu nekushayikwa kwemuimbi uyu zvinorevei kurasikirwa nesuch a superstar? Inini dambudziko rangu kuti ndikarwadziwa ndotashaya mashoko ndinowane kupererwa kugumirwa zvekuchataura ndino ndisikachatokwanisa zvine zvakutonetsa kana kutaura chekwanisa tiri papo pamwe chete. Enzambuni iwe saartist zvinorevei kuvanhu kumunhu wauri kutotaura kuti akakuinspire even your own mother munhu akanga achitoteerwa namai zvinorevei kurasikirwa nemunhu akadai? Kuzoona tandatomira kuti nesu tizokurawo tichikopa level kutozoti chimboita kuti timboimbo tese timbocollaborate timbosanganisawo zvinhu kuti South African gospel music nesu isusu vekuZimbabwe toita sei obatana but kana munhu azosvika pakutorwa nenguva usati wazadzikisa chiwo nguva yamwari tikazoti zvinenge zvarongwa zvatorongwa kuti zviitirwa saka isusu zvatine totongotaura kutongobata maoko kutongoti kune varasikirwa zveshuwa apa tiri kutotaura ino nemazimba kana apa pavidhio since tariita neshona tatotaura nekuti tiri pane family yake mafollowers tina abantu vaseZimbabwe uyensa mkudo yensansveni lomosha umama Vee and Uncle Saint Tina City kulali mokuthula mama Deborah Fraser inkosi kusise inkosi wandisele angazi ningathini mara ya kulali mokuthula mama Deborah Fraser hilo kuseka zvedu but I believe that we are celebrating you know yes. when we are at funerals we cry also. Yes. We smile also. Yes. We joyfy also when people are crying. People in our now they've been playing. Yes. So that people can relax a little bit. But they don't go for 3 days. You can't. But the honest truth is we are hurt because of the passing on of Umama Deborah Fraser. As we come at this time,
juncture. Yes. Juncture. Yeah, exactly. We yeah, we come and say, may your soul rest in eternal peace. Yes, it is only umoya wa mama Deborah Fraser ulale nokuthula. Yebo. So ndo mashoko edu atauya kuzokuzisai mashoko anorwadza anobata. From mama na baba V and Uncle said for now chitedu chi Mama is of life. But anyway, much love. thank you so much. Yeah, wonderful.